Maita henyu vadikani, tiri kusangana pane chimwe chikamu chatiri kukocherwa neCNRG. Ndo vatipa chikuva ichochi kuti tigone kukurukura nyaya dzedu. Asi regai ndigashire vanhu vari pano kwabva. Vamwe vabva kwaMarange, vamwe vabva kwaChivi, vamwe vabva kuHwange, vamwe vabva kupi, tabva kwakasiyana siyana. Asi muchanzwa pakukurukura kwatinoita kuti mitauro yese inokosheswa pane chino chikamu. Nyaya iri pano inyaya yenhapitapi. Tinoziva kuti vana baba vari munyaya iyi, vana mai vari munyaya iyi, pasi pamusoro pemazvarirwa ana mai nemabatiro emabasa mukati memusha. Tinoona vana mai vachibata zvakawanda. Asi nyaya iri pano ndeyekuti kuvana mai vanogonawo here kuti kana zvikanzi tiri kumboita izvi zvichikanganisa izvi, vanogonawo here kuti kwete, kuti ukaendesa motikari yako kusevhisi, iwo vanga vati tarisai mabhireki, youya stata yafa. Kana ukaenda kuti stata igadzirwe, youya rimwe taira boka. Ndo zvinoitwa here kana kuti kana wagadzirirwa zvinosumuka. Aiwa, regai ndirege kutaura zvakawanda, regai tipe mukana uno kune vadare vedu vekuti vazvisume kwatiri kuti vabvepi zvevanobata sei. Ndotanga na vamwe nevari pedyo neni vechidiki, varoora vese ndiri kuvaona ndevechidika. Kwazwai Mai Chisamba. Ndinoitwawo muzvare Tafadzwa muropa. Ndiri gender consultant anobatana neCNRG. Maita basa. Tinokutenda ino uvepo. Salibonani, ngiyabonga Mai Chisamba. Ibizo lami nginguSithembi Nkosi Ndlovu, ngivela ku-organization okuthiwa yi-Greater Hwange Residence Trust. Sisebenzisana leCNRG. Ngiyabonga kakhulu. Tinokutenda no uvepo. Maita basa Mai Chisamba, kwazivai vatereri. Ini ndinoitwa Mawadza Rufaro, ndabva kwaMarange, ndichibata neBota Development Community Trust. Tauya nhasi kuzoparura chirongwa Masvita. Tinokutendai. Regai nditange nemuroora ari pedyo neni, Tafadzwa. Tafadzwa, izvi zvakoshei kuti tizvikurukure, nekuti zvinhu zviri kuitika muupenyu hwedu mazuva ese. Sei zvakosha nhasi? Maita basa Mai Chisamba. Ndinovimba kuti inoyi nguva yakanaka muno muZimbabwe kuti tigone kuwana mukana wekukurukura tichitarisa nhunha dzinosangana nemadzimai munyika ino yeZimbabwe. Chazvakanakira ndezvekuti mukatarisa kuti bumbiro remutemo rinotipa mukana wekuti madzimai vakwanise kunge vachiparura nhunha dzavo vachishandisa kodzero dzavo. Uyewo zvinhu zvakakosha kuti tibuditse pachena kuti hurumende yedu ine zvirongwa zvebudiriro. Tichitarisa National Development Plan yekutanga NDS1. MuNDS1 vanotaura kuti izvoni zvinhu zvakakosha kuti upfumi hwedu hunge hunowandudza upenyu hwemadzimai nevanhu vose vakasiyana siyana. Asi pane tsvakiridzo dzakaitwa dzakasiyana siyana pasi rose dzinoratidza kuti pese paitwa zvicherwa kana kuti paitwa mabhidhauko eagriculture, kazhinji kacho madzimai havawane mukana wekuva vanokwanisa kunge vachikurukura nhunha dzavo nevatungamiriri venzvimbo iyoyo. Zvichizoonekwa kuti pekupedzisira panozoitwa maprojects papo panoparurwa zvirongwa izvozvo, madzimai vanowanikwa vachikwanisa kunge vasingakwanise kubhenefita kana kubatsirikana mumaprograms iwawo. Zvikuru sei munozoona kuti kazhinji kacho munoona kuti madzimai ndo vane basa rakakosha rekuchengeta mhuri, ndo vane basa rakakosha rekuchengeta vana. Saka maprojects awo dzimwe dzenguva haakwanisi kunge achibatsira vechidiki. Saka tinoona kuti zvakakosha kuti madevelopment projects anogona kunge achiitika kumining kana kuagriculture ange achipa mukana kumadzimai kuti vataure zvinoona kuti zvinovabatsira. Mashoko makukutu chaiwo nai. Ticharamba tichingodzoka kwamuri senyanzvi dzedu. Saka tiri kudhonzerana, tinoda kuti ava vakambotaurawo, ava vambotaurawo, tichinzwa pano pabuda shoko rekuti zviri kuitwa zvakawanda mukati menyika yedu. Ini nemi tinoda kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Asi kana zvichifamba zvichisiya taomerwa nerimwe divi, zvanaka asi zvasiya zvatiremadza. Handiti? Ndombenda kune murooro wechidiki ndisandauya pane murooro wepakati naye. Uri kuzviona sei? Ndepapi pacho Tafadzwa ataura kuti zviri kuita sekuti zvauya zvatibatsira asi zvasiya takuvara. Maita henya Mai Chisamba. Inini ndinoona sekuti mukati menharaunda dzatiri kubva
kuti dzibudirire tisu vanhukadzi nekuti zvinonzi musha mukadzi. Saka isusu mukati memabasa atingaita mukati menharaunda kana maprojects anoitwa mukati menharaunda, ngatiregei kuita maprojects ekuti tinozopedzisira isusu tava padambudziko. Ngatiti kana tichiita maprojects edu arege kuzotisiya tane matambudziko acho ndaapi inenge tingade kuziva matambudziko nokuti tiri kungotaura kuti zviri kutisiya tane matambudziko zviri kuti kune ungatipe muenzaniso wemamwe ematambudziko here akakonzerwa nezvino zviri kuitika. Mazvite nyama yechisamba zvakafanana sekuti pambotaurwa nyaya yekuti tinenge tichiita zveagriculture. Patinoita agriculture tinogona kutema sango tichida kutanga munda. Saka ndezvimwe zvekuti iprojekti yatiri kutanga inofunga kuti munodairana nazvo. Saka dambudziko ratinogona kuzosangana naro nderekutema miti. Saka isusu tiri kuti kana taakusangana nemaprojekti akadaro ngatiregei kuparadza masango zvinokonzera deforestation. Patiri kuti isusu kana tafunga kuti taakuita zveprojekti yedu yekurima paita sango rikuda kuparadzwa, ngatimboone mubvunzo watinozvibvunza kuti ko iri sango ratafunga kuparadza kuti tiite projekti yedu yemining, musango umu maigara mhuka, ko dzichagarepi? Musango umu taiwana michero. Ticharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi dzedu. Tine urombo ndaita seanopinda pakati pako, asi tinoramba tichidzoka kwamuri senyanzvi dzedu. Ataura zvakawanda kuti tiri kumbozvifunga here, nekuti isusuwo patakaita ongororo netsvakiridzo takaenda kune dzimwe nzvimbo kwaive nemasango, kwaive nemakomo ekuti munhu akapinda mugomo hamuchamuona, iye zvino yaberevere. Imi vana mai varidzi basa sekutaurwa kwazviri kuitwa, makambosumudzawo here muromo kuti izvi hazvina zvazvinotibatsira izvi? Tiri kupaza kunyange tiri kugadzira. Ndomboya kwauri murooro wangu. Bonga mama Chisamba. Tina njengabomama sifuna ukuthi sibele sizwiwe kukho konke kuyabe kusenzakala, ilizwi lethu lizwiwe. Njengabomama yithi abantu esizala esilenzalo, imzimba yethu njengabomama iya-affectwa ngokuyenzakala phandle la. Umumo womkhathi ngokwawo unje, so uyasi-affecta thina njengabomama. So la ama-projects nxa ebuya awe-development kasiyali, sithi nxa ebuya ama-project la efike ezabelweni zethu ezigabeni zethu, thina mama lathi kasibizwe sihlaliswe phansi emhlanganweni nalela bobaba kuthi nxa sokukhulunywa ukuthi lokhu lalokhu kuzenzakala lapha, lathi ilizwi lethu lizwiwe njengabomama, ngoba yithi okuphenduka kuzosi-affecta emzimbeni yethu, njalo yithi esigcina obaba labantwana nxa kuthe kwaba lezinto eziba-affectayo kukho lokho kuyabe kusenzakala. Ngiyabonga. Mashoko makukuti ari kutaura nemuroora ari kutaura zvakanaka kuti hongu maprojects akanaka anoitwayo, asi kana zvichinge zvoitwaka izwi redu vana mai ngaringe riripo, izwi redu ngarinzwikwe, tonyatsogariswawo pasi tochibvunzawo kuti ko izvi ko imimi muri kutaura kuti izwi redu ngarinzwikwe, marambidzwa nani kokutaura? Ndomboya kwauri muroora, marambidzwa nani kokutaura? Isusu semadzimai chinenge chiri chichemo chedu kuti tinzwikwe, nekuti tiri kuona matambudziko atiri kusangana nawo kuma-communities edu, kuti ma-decisions kana kuti ndingati zvese zvinorongwa kazhinji zvinopedziswa pamwe nevanhurume. Isusu madzimai tisina kukonsautwawo kana kubvunzwa kuti project yakadai iri kuya munharaunda menyu, iri kuya kuzoita zvakati nezvakati nezvakati, muri kuigamuchira here? Muri kuidawo here? Nekuti inogona kukonzeresa zvokuti nezvokuti. Saka isusu tiri kuti ngatibvunzwewo kana maproject achiuya mumacommunity edu kuti tauyawo madzimai munoti kudini project yedu, ndo pane chichemo chedu ipapo. Ndizvozvo mashoko makukuti ari kutaurwa. Saka varume ava wataura ukati kazhinji zvinongoperera kuvarume ikoko, ko sei zvichiperera kuvarume? Ndomboya kwauri tafadzwa, sei zviri kuperera kuvarume? Kazhinji kacho munoona kuti panoitwa zvibvumirano izvozvo madzimai vazhinji hawanikwe vari kumusoro ikoko, zvichiburikidzana nekuti vashoma vane mukana vanogona kunge vaine zvidzidzo zvavo zvinovaita kuti vakwanise kuwana mukana. Uneuya uchienderera mberi kana tadzoka muchikamu chinoteerera. Ngatisangane muchikamu chinoteerera.
vadikani tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba show umo tiri kutarisa kuti vana mai vanotiwo kudidiko nekuti nyunyuto iri pano ndeyekuti zvimwe zviri kuitika zviri kusiya nharaunda isisashandike. Kumunda ndana mai vanoenda naye, kunotsvaga zvekuti cheno pano nechino kazhinji ndana mai vanoenda. Hongu vana baba vabatsiri vanobatsira chaizvo vanoita zvakawanda. Vamwe vangatotanga kubvunza kuti madii kudaidza varume, nhasi ndezvemadzimai. Handiti tinomboitawo zvimwe zvevarume kana muchigara muchitandadzana nesu. Tafadzwa pataenda kunotora mafemo, ndiwo wanga uri kuenderera mberi, chipedzisa zvako. Maita basa Mai Chisamba, ndanchitsanangura nchiti dzimwe dzenguva zvinokonzera kuti madzimai vange vasiri pazvinzvimbo ipapo inyaya yekuti vamwe vacho vanogona kunge vasina zvidzidzo zvakakwana zvinovakwanisa kuti vagone kuisa nhunha dzavo pamusoro ipapo. Uyezve munobvumiranawo neni kuti mumagariro edu pachinyakarewo chedu madzimai agara anotarisirwa pasi zvekuti vanenge vachinzi havakwanise kunge vachipawo nhunha dzavo. Basa ravo nderekuchengetedza mhuri nekubika. Havafanirwa kunge vachiita sei vachinge vari pane nzvimbo dzinofanirwa kunge dzichiita sei pachitaurwa zvinhu zvakakosha. Mashoko akanaka ari kutaurwa dai, mashoko akanaka ari kutaurwa, asi nekufamba kwataitawo nenguva taakuona kuti vanhukadzi vakawanda vakupiya-piya, vanhu vakawandawo vamumabasa ayo. Izvozvo zvinofanira kupa shungu kune mamwe madzimai kuona kuti izvi zvinogoneka, izvi zvinogona kuitika. Kudzidza hakupere, nekuti iye zvino kune zvimwe zvidzidzo zvamunogona kutoita muri kumba kwenyu muchiita sei. Iye zvino neupenyu huriko pamasaisai paye munotodzidza chikoro kana muchitoita neyunivhesiti kana muchitoita nechii. Saka kudzidza hakupere. Saka hatidi kuramba tichichema kuti kudzidza kwacho madzimai, kudzidza kwacho. Ndoya pauri Muroora. Takabvira kudhara tichidzvanyirirwa. Tichikura waigona kunzi mwana musikana, mari ikashayikwa pamba, mukomana ndiye ainzi aende kupi kuchikoro anyore form 4. Zvichinzi musikana acharoorwa. Ndo zvatiri kuramba nhasi. Tichiti isusu madzimai tine kodzero dzedu. Takatarisa futi nyaya yataurwa kumining. Zvichinzi varume vanogona kungoungana wopa wega decision isitisipo. Hanzi mushamukadzi. Varume vanoona mushamukadzi kwaye. Varume vanoona zviri apa, havaone zviri mberi. Isusu vakadzi tisi tine vana, tisi tinosangana nematambudziko mazhinji. Ndichida kutarisa kumakommunities kwedu kwatinobva. Kunogona kuuya kana vanhu vanenge vachiita zvemining. Vanogona kusiya vachera kana makomba aya haafuchirwi. Unozonzwa pamwe mwana awira mugomba iroro afira imomo, pamwe dzimwe nguva baba vanenge vari kana kudoro zvavo. Dambudziko rinongoramba rakatarisana newe mudzimai. Saka ndo zvatinoda kuti tinzwikwe muzuva ranhasi, tirambe kudzvanyirirwa semadzimai. Atenda. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai, asi munoziva tikati varume vanoona zviri apa havaonogo. Tinenge tangofugidza vose varume negumbeze rimwe chete. Kune vamwe varume vari kutobatsiridza kuti madzimai afunde. Kune vamwe varume vari kutoti kana ari mumabasa muya tinoda kuonawo munhukadzi pachigara apa. Handitika kana iye zvine so mukatarisa kana mukubumburo kwedu kwemutemo kwatoone chikamuwo chekunzi madzimai ngaange ari apa. Saka isi tiri kuti madzimai torai nhano, muite zvamuri kunzi muite. Hongu varume vangadai apa vangadai, asi handi vese. Ndoya pauri. Tikatarisa kunzvimbo dzinoitwa nezvezvicherwa kana nzvimbo dzinoitwa nezvekurima, unoona kuti nharaunda iyoyoyo munowanda kazhinji kuzvicherwa, kunocherwa zvicherwa, kunowanda vana vanouya kuzogweja. Vana ava vanouya, kunouyawo vasikana vaya vanoita zvechipfambi. Nzvimbo iyoyoyo yatokanganisika. Saka isusu kunzvimbo yatiri kubva tiri kuti kwete zvakwana. Taakuda kuita maprojects anobata mwanasikana, girl child, kuti tigone kutora vana vedu kubva kuchipfambi, tigone kutora vana vedu kubva kushandisa madrugs. Nekuti izvi zviri kuitika nekuti vana havana mabasa ekusenza. Saka tikaita maprojects aya, zvinosimudzira musha unenge uchibva mwana iyeye. Neni mubereki zvinondirerukira samai kuti ndigone kuchengeta vasara vari mumashure. Tizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa. Vari kutaura mashoko akanaka kuti hatingaiti zvekuti vanakomana
vari kuita mining, asi vasikana vamuri kuona varipo vakamirira kuti ndidzo pfambi dzepo, ndidzo tseketsa dzepo. Izvozvo kuzvidzikisira wega mwanasikana, kuzvidzikisira wega munhukadzi. Muroora ari kutaura kuti aiwaka munhu wese ngaange ari ipapo. Vana mai ngatiti kwete kwazviri, asi dzimwe nguvawo vana mai nana baba tiri kurasisa vanaka. Ndisinenge totendaka maita chera, maita masivanda vauya nezvinhu izvi matutu kubva usiku. Ko usiku vanenge vachishanda basa rei ravaona zvinhu zvese izvozvo izvi? Ichocho chipfambi chamataura handi basa rakanyatsotsarukana, nekuti kazhinji rine ngozi. Tinonzwa munhu akapondwa, munhu akachekwa, munhu akaita sei. Ngatitsvagei mabasa atinoshanda takasununguka. Ndikuya kwauri. Ini ndoda kuxaya nyaya yekuti kwai hai gender iyi ndinoona ungatei inoshande kune wafunda waane ruzivo rwake. Isusu tinobve kumamisha iyo. Gender iyi dai yaitange kana kumasabhuku kuti atete akaroorwe munharaunda kare tairoora nematongo, atete asarawo akuru omboitawo sabhuku, ngekuti ndokuri kushata kurubve development, ngekuti arume ndiwo anodaidzwa kana development yode kuitwa, masabhuku, maheadman, machief saka pakamboitawo sabhuku wechikadzi unosvika unoshuma anhana ake akadzi amweni kuti paita development yakati toonesana zviro zvisati zvaambwa kuti honai zviro zvemuno kuita izvi zvinoda kudini, zvinoda kuti zvinozobude zvakati nezvakati, zvichatinakira nezvichatishaishira. Saka zvichatishaishira tozvigadzirawo sei semadzimai? Ndo panobudawo simba redu rekuti semadzimai timirewo tichiti kwete izvi zvakati taramba, ngekuti tiri kutsikirirwa ngenyaya yekuti aisa anoite zvaanoda otadze kubhuyirawo akadzi kuti kwaite chakati, munozondoona chiri zviro zvoitwa munharaunda. Saka ndo zvetiri kuti Mai Chisamba dai zvaita kuti zvegenda zvambotanga kumasabhuku ino, isusu tosimudzirwawo semadzimai tionewo simba redu riende pamusoro rekuti kwete. Ndizvozvo mashoko makuta ari kutaurwa nayi. Nyaya yejenda iri kutaurika nhasi muchirongwa chinechi inyaya yaane makore. Isusu vakadzi, ini newe ngatirongeke. Wataura nyaya yakanaka yekuti masabhuku, maheadman, nokuti usabhuku ka hausarurwe nemaelection ka ukuvhoterwa, munozvarwa ka. Imba iyoyo kana ine vana vasikana ngavapindewo ka. Handiti ndozvauri kutaura? Muombirire maoko. Ehe, ndombo yakwauri Muroora. Chero isusu semadzimai tiri tega, ngative isusu tinosimudzirana kuti pese panova panoshedzwa kunzi pari kuitwa decision yekuti pachauya development, isusu vakadzi ngative, nekuti nyaya idzi dzinoshedzerwa, isu vakadzi ngativewo nesu tinoendayo pamusangano ipapo. Dzimweni dzenguva unowana kuti paita vakadzi kana toti 15 kune varume 5, unowana munhu wechikadzi ndo paanoshedzera kuti tinoda baba nhingi vave ivo vachatungamirira development iri kuda kuitwa, pane kuti isusu pachedu vakadzi tive tinosimudzirana. Izvo zviriko kwatiri nesu vakadzi kuti ipapo panoshedzwa kunzi ngapari kuitwe development, nesu ngatiendewo tindokwana ipapo, tive nedanho riya rekuti toti kwete kuti nhasi tichatungamirwa nemurume, ngative isusu madzimai tichatungamira. Ngatizvitorei zvigaro izvozvo tive vatungamire, tive nekusimudzana isusu pachedu chega. Mashoko akanaka ari kutaurwa nayi. Munoziva tikatanga kuona kuti isusu tiri kukundikana papi, tiri kupunzikira papi, tinogona kufamba kuenda kumberi. Nekuti tikagara ka takanyatsovarairwa tichingoti ndo zvinoita varume, vanongotidzvinyirira, ndo zvavanoita, isi tisingatarisi, tisingasuduruke. Nhasi muri kutaura nyaya yakanaka kuti tegawo, nekuti dzimwe nguva vamwe vedu vanotadza kuenda kunodaidzirwa kuye vanenge vaine vana, dzimwe nguva vanenge vaine mabasa epamba. Asi isi tiri kuti ngatirongei mabasa edu zvekuti tisasaririre shure. Ngatiregei kungoramba tichingoti baba Kenias, madzimai hamungambozvigona izvi. Madzimai ari kuzvigona. Kune madzimai ari kudhiraivha ndege, handimozviziva? Kune madzimai mainjiniya, handiti munozviziva? Kune madzimai mapresident, handiti munozviziva? Kune madzimai machiremba. Saka madzimai iwayo mungati ndo chete akasarudzwa naMwari here? Ngatisangane muchikamu chinotevera.
Maita henyu vadikani, tiri muchikamu chechitatu, tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Umo tiri kutarisa kaudzvinyiriri kari kuramba kachifamba. Muri kuitwa maprojects semining, kuchera-chera. Muri kuitwa maprojects sekurima. Muri kuitwa maprojects akasiyana-siyana. Madzimai vari kuita sevanodzvinyirirwa. Asi pano tiri kupanana mazano ka zvinhu zvizhinji zviri kurakashwa. Miti iri kurakashwa. Mvura dzedu dziri kuiswa kana mercury. Zvakasiyana-siyana. Rambai kutandadzana nesu munzwe kuti vana mai zvavari kuti kwete kunyaya iyi. Hatichada takuda zvinhu zvakarongeka. Vari kutiko. Ndoya pane muroora ari pakati. Tina njengabomama esikufunayo ukuthi sonke isikhathi njengoba bengichila ukuthi sibe silalelwa indlela esifuna ukuthi izinto zenzwe ngayo. Ku ezabelweni lapho esiphila khona sibona omama benganikwa ithuba lokuthi bangene besebenze labo khona lapha amakhampani la alethi development njengama-company efika le mining kuzabelo zethu. Esikhathini eziningi bathatha abantwana abangabafana, abantwana abangamankazana ababathathi. So sithi hayi kunto ezinjalo. Njalo amankampani la engathi senze imining ezindaweni zethu. Bachiya bengcolise indawo zethu ezitshiyeneyo ezinjenga lapho esikha khona amanzi, kwezinye indawo sikha amanzi emfuleni. Imfula yethu isingcolo njengokuthi asakwanisi lokuthi sikha amanzi sisebenzise njengabomama. Sithe entweni ezinjalo hayi njengabomama asivumi ukuthi kucontinue kusenzakala. Sifisa ukuthi nxa kusenzakala imining bengathi beyenze abakwenzayo idoti labo lele balisebenzayo ngcono baliclean uqala lingakangeni emfuleni lezi ndaweni ezitshiyeneyo. Ngoba thina omama amanzi la siyasebenzisa ukugeza, siyasebenzisa ukunatha, kuyasiphambanisa imizimba yethu. Sehluleke ukuthola inzalo ngesikhathi. Sehluleke njalo ukuthi amanzi la sithiya inhlanzi khonapho ukuze sithengise sithola ukuthi ifamily iphile. So sithi hayi ekungcoliseni umhlaba. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Muroora ari kubata zvakawanda kuti hongu maprojects ariko, asi unongoona dzimwe nguva pane mukadzi mumwe chete kana vakadzi vaviri. Mvura iyoyi patenge pachiitwa zvokuchera mune hove kaumu. Hove idzodzo dziri kupa vanhu upenyu, ndo dzavanodya, ndo dzavanotengesa. Asi kana dzaviswa dzapindwa nenhingi nemercury nekuti muchetura ipoison hazvichashandisika. Saka vanhu vari kuya vachizoita maprojects ava ngavaone kuti kana machera makomba enyu afushirwa, kana matema miti dyarai imwe miti. Vana mai ndo zvavari kutaura nhasi kuti aiwa hatidi kungoparadzirwa nyika. Ndo yakwauri muroora wechidiki. Mukatarisa patinoita maprojects iwayo tinoaitira palendi kana kuti panzvimbo. Saka zvinhu zvinorwadza kuti kana taita maprojects iwayo kunyangwe lendi yedu yaparadzika pakada kuzogadziriswa hapachazodzokeri zvapanga pari pachisikwa pakadaro. Saka zvinhu zvinotirwadza kuti tinenge tine zvinhu zvatinenge tarasikirwa nazvo, zvimwe zvinhu zvekuti tinogona kusazviona sezvinokosha zvakafanirana nemhuka. Environment iyo yatinenge taparadza inzvimbo inotogaravo mhuka. Mhuka idzodzo dzine zvadzinotibatsira isusu sevanhu, hatingararami dzisipo nekuti Mwari wakatodzisika zvakadaro kuti tine ukama nadzo mhuka idzodzo neenvironment iyoyo isina kudisturbiwa. Saka isusu semadzimai nhasi tiri kukurudzirana kuti tirambe development inonyanya kuparadza nharaunda yedu nezviwanikwa zviri mairi. Mashoko makukutu. Mufunga hakuna chakasikwa naMwari pasi pano chisina basa. Basa rechimwe rinobetseredza chimwe. Basa rechimwe kana zura zvamunoona zviya zvinotobetseredza kunaya kwemvura. Hakuna chinhu chisina basa. Saka muroora ari kutaura kuti aiwa isusu hatichada nekuti hazvigadzirike. Mwari tinogara tichitaura muzvikamu zvakapfuura nezvimwe zvatichaita kana kumberi uko kuti Mwari havachadzoka kuzotipa imwe Zimbabwe. Iyo Zimbabwe yatinayo iyi ndo yatinayo. Zvino tikairakasha tikaipedza nekuibharura nei ko vachauya upenyu hwamangwana. Vazukuru vevazukuru vedu vanoti takaiteiko naitafatswa. Madzimai zvikuru sei vanogara munharaunda munowanikwa zvicherwa vanofanira kunge vakabatana kuti vagone kutaura nezwi rimwe chete.
kuti development inouya munyika ngaive yakanangana nekusimudzira upenyu hwemadzimai nevana vavo. Asi mukunge vachikwanisa kunge vachitaura kudaro, zvinodawo kuti vagonawo kuona kuti shamwari dzavo dzavanogona kufamba nadzo ndeanani. Tinoda kuti tikwanise kubudisa kuti vemakereke nyangwe mushoko raMwari rinotaura kuti Mwari wakatipa zvicherwa kuti tizvichengete zvakare. Tinoona kuti kamwe dzimwe dzenguva kana madzimai vakabatana nemamwe mapato akasiyana siyana, zvikuru sei makereke, vanogona kuita kuti inzwi ravo rinzwike pamaplatform akasiyana siyana. Ndizvozvo muombererei maoko. Madzimai nguva yakareba tichisara shure, tikashandidzana pamwe chete tichiona kuti zvinhu izvi zvinofamba sei. Ko munogara nyika isisarimike, ikoko kunoitwa mamining, munoona mumwe munhu akutochera muyadhi mako kunzi hanzi ndo pane goridhe. Ko zvinofamba sei? Ko ini nevana vangu ndeende piko? Handiti zvimwe zvacho zvinoitwa zvisina kunyatsokurukuriranwa ka. Zvinoda ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti pamwe munongozonzwa vakudhura hora, makutiza nemhuri hamuchaziya kana pokuenda. Kana urongwa hwakadaro uchiitwa ka, ngatitauriranei kuti musi wa10 panguva dzakati, pamusoro pekuti pari kuitwa zvakati, vana mai nana baba musazotiza henyu pari kuitwa zvakati. Asi imimiwo munge muchidini muri mazviri. Ndiani mumwe ane chiedzero? Taura henyu. Inini ndakazviringira, ndinoona sekuti anopiwa ndau dzepadera ndiwo asina kufunda hai, chikora hana. Saka zvazvinozi bofu rikatungamira rimwe bofu ese anowira mugero. Hino akapiwa chitanda chekuti aite mazano, anorironga sei zano rachoni iye asinawo zano? Saka ipapo ndo panofanira kutanga pagadziriswa ipapo, kuti ngavadzidziswe kuti vanoyaiya sei, vopurutana sei, kuti tiwane kunga tinoita chiedza kwatinoenda. Asi vakadzi zvekutofunda akafunda, asi kupuhwa mukana mushoma. Akada murume asina kufunda kuti abvunze mukadzi wakafunda kuti hino zvozwi, unonga ototi ndotongwa. Ndatonga yamo. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa. Muri kuzwa chindau icho. Aiwa, murooro wechidiki ari kutaura kuti variko vakadzi vakadzidza vane chikoro. Asi dzimwe nguva kana tiri kushandidzana, varume havanyanyotarisa zvinotaurwa nevakadzi. Asi muchikamu chinoregai titi mabasa ari kushanda chigaro ichocho ndiye watinotarisa, kuti hatitarise kuti munhurume here kana kuti munhukadzi. Asi varume nokufamba kwenguva nezviri kuitika mukati meupenyu hwedu takuona kakugashirika, nekuti kune vamwe vari kutodzidzisa madzimai acho nai kuti zvifambe. Imimi muri kuiona sei? Muri kutandadzana nesu? Muri kubvuma here mapurojekti ese amuri kupiwa? Ari kukubatsirai hongo asi hapana zvaparara here? Minda muchinawoyo here? Masango muchinawo here? Nzizi muchinadzo here? Komakomba mombe dzoenda kupi? Vanhu voenda kupi? Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, tasvika muchikamu chechina tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Umo tiri kunzwa izwi remadzimai richiti kwete. Mapurojekti kana achiparadza nharaunda, kana achiparadza misha, ngatigarei pasi titaurirane. Tibvunzeiwo, ndoshoko riri kutaurwa nana mai vari pano. Taura yenyu Arora. Kare kana kuti nazvino chiri kuitika, baba vainotsvaga chikwambo chavo, asi chaida kuti mumwe mwana afe kana kuti dzinza ripere, hameno kuti zvinozosara zvichibhenefitwa nani upfumi ihwohwo. Ndo zviri kuitika dzimwe nguva kumining. Sure mining tinoida, sure development projects tinomada, tese tinoda kubudirira. Asika chibhorani chataishandisa tichita kuti community ione mvura yese, ndicho chauya chikabva chatsindirwa mwena. Saka todini?
isusu vanhukadzi todawo kuti tigone kuti kwete matsindira petiri kuwana mvura yekugeza nekumwa. Maita basa. Mashoko akanaka. Ongororo netsvakiridzo iri kurakidza vadikani kuti hapana chinogwadza sekutsvaga mvura kure. Hapana chinogwadza sekushanda mumusha usina mvura, nekuti mvura inotipa utano, mvura upenyu. Zvino kana vanhu vakufamba makiromita nekuti project yavhara chibhorani, ichiri project here? Wapa muenzaniso wakanaka wechikwambo. Handinyatsoziva zvangu kuti zvechikwambo zvinoshanda sei, asi muenzaniso wako wanga wakanaka. Taura henyu amwene. Isu zvetinoti mining yacho ichiuya, ngaisauya ine vanhu vayo munzvimbo medu, nokuti ini ndinowa ndichatorera munda, ndinowa uchaisira makomba, ko murume wangu oshandepi, vana vangu orarama sei? Dei yauyavo mai vemining vakaita munharaunda medu, matora henyu matitorera minda, mochitorawo varume vedu voshanda. Ndoba tinoti no, kana uchiuya uya uri wega, vashande uwanirewo kwatiri, tiwanewo chinotiraramisa. Ndizvozvo vari kutaura zvakanaka fani kuti hanzi kana muchiuya uyai muzotora varume vedu, ndichauya kuna Tafadzwa. Asi mabasa atiri kutaura pano aya kaya ane hunyanzvi kaya. Munozviziva here vana mai? Nekuti mining upenyu. Inini kana nhasi ndikanzi pindai mumugodhi wawenyu, ndisina pekutangira, ndisina pamwe ndogona kufiramo. Saka pada ndizvozvo, asi shoko ramataura rakanaka kuti kana vachidzidzisika varume venyu, vana venyu, ngavadzidziswewo kuti vawane chii? Mabasa. Nekuti tinoda zvinhu zvinobuda. Nokuti tikangoita chizivano, handimukona kuti dzimwe kambani dzakapera basa nechizivano, kuti vanotora mwana waatete asina kumbogara pakombiyuta kuti garapa, vozonotora mwana wahanzvadzi yake asina kumbobata foni, opidigura foni achitaura nevanhu. Handimukuzvionaga? Saka isi tinoda mabasa anofamba, asi mauya nenyaya yakanakisisa chaizvo. Ndouya kwauri Tafadzwa. Basa mai. Ndichitora mukana ndichienderera mberi pane zvataurwa nemutauro apedzisira kutaura kuti maprojects anoitika munharaunda anofanira kunge achiunza rugare pakati pevanhu vanogara imomo. Achimuchirirayo maoko kaninai. Hamudi rugare here? Hanzi ngazviunze rugare. Pane tsvakiridzo dzakaitwa pasi rose dzinoratidza kuti kazhinji panouya maprojects munharaunda panoita kusawirirana pakati pemumhuri imomo. Zvikuru sei zvinonzi mhirishonga dzinoitika mumhuri dzinobva dzatokwira. Munoona kuti kazhinji kacho panoitwa maprojects angave kumining kana kuti kuagriculture, vana nababa kana vachinge vahora mari, vazhinji vacho havachakwanisa kutora mari iyoyo vogovanisana nemadzimai avo. Mari iyoyo pamwe nenge ichishandiswa nenzira dzakasiyana siyana. Uye tinofara kuti chirongwa chinochaitwa panguva yekuti tiri kupemberera 16 days of activism against gender based violence. Madevelopment projects anofanira kunge achiunza yananiso neruenzaniso mukati memhuri. Pamazuva iwaya 16 atinofunga zvakanyanya nokuparadza mhirizhonga, pabuda nyaya iyoyo yekuti aiwa vana mai ngavaonekwewo, ngavabatsirane zvakadai. Asi hatingofunga chete pama 16 days iwaya. Chirongwa ichi ndecheupenyu, chirongwa ichi ndechezuva nezuva. Ngatiraramei zvakanaka kunyange 16 days dzapfuura. Ndikuya pane muroora ari pakati. Olunye udaba esingathi njengabomama kumele silunanzelele kakhulu ukuthi esigabeni lapho esiphilisana khona, njengoba uThafadzwa sekhulumile ukuthi simele sihlalisane kuhle thina njengezimuli. Ngizathi kumele sihlalisane kuhle thina le environment lapho esihlezi khona. I-environment lathi akungabi khona lokho kuthiwa yi-human and wildlife conflict. I-human and wildlife conflict sibona thina abantu izinto zeneze development sesihamba zisiyadisturba okuhlala khona inyamazana leziyana le environment. Inyamazana yathi uvuke ekuseni uchayisane le ndlovu eyadini yakho, ngoba lapho ehlala khona sokwenzakala i-mining, sokwenzakala i-agriculture, sokwenzakala ezinye izinto. Sezibaleka ngale sezibuya kithi, thina singayibona indlovu la asehlalisani layo, sesiyigijimisa sesiyibulala.
Ngiyabonga Mai Chisamba. Mashoko akanaka ari kutaurwa kuti sekuda kwatiri kuita kuti tigarisane semhuri ndiko kuda kwatinoitawo kuti tigarisane nemhuka, asi imi mukanodzinyongosha kwadzinogara mhuka ikoko ndopaunoti useni uchimuka muri kutarisana nenzou. Maibvisa kakumusha kwayo, handiti machera mugodhi kanzou yako yauzotamba pamusuwo penyu. Zvochinzi nzou uko dziri kuuraya vanhu, shumba uko dziri kuuraya vanhu. Vari kumbozvifunga here patinoita maprojects kuti tiri kunatsa pano tiri kuenda apa? Tambopa muenzaniso wemota nai. Imi michifunga kuti ukaenda kwachiremba uchirwara neruoko, chiremba uye kana agadzira ruoko haricharwadza, uchidzoka ikoko ziso harichaona nokuti vakanganisa zvimwe zvinhu. Ukanogadzirwa maziso uchidzoka waane mudumbu nekuti mushonga wawapiwa maziso wabata mudumbu. Ndo zviri kuita maprojects aya kaya, nditi. Saka tiri kuti mazvishandira, mazvimhanyira madzimai kuti pamanguva ino yatiri kunyanyofunga nenyaya dzemhirizhonga tozvifambisa sei. Ndokuya kwauri. Mai Chisamba, ndanchida kumbobvunza kuti makambozvicherechedzavo here kuti natural resources kana kuti zvicherwa zvinowanikwa munharaunda dzekumaruzevha dzichinodhivhelopa kana kuti kunobudirira munharaunda dzakaita semaguta. Mukatarisa munharaunda iri kubva chicherwa, mugwagwa chaiwo munenge musina, ugare hurimo hauna kana kunaka, zvikoro chaizvo zvinodzidza vana munenge musina zvikoro zvakanaka. Asi zvikoro zvakanaka zvowanikwa kumaguta, asi zvikoro zvinodzidza vana vari munzvimbo inowanikwa zviwanikwa hazvina kumira zvakanaka. Ndanga ndichifungidzira kuti dai paitawo sekuenzana kuti kana zvichidhivhelopwawo zvokumaguta nezvemunharaunda dzinowanikwawo zvicherwa ngazvidhivhelopwawo sokudaro. Tikatarisa mazuva ano curriculum inonzi kwanzi yakaupdatewa, kwava neinclusion of ICT muzvikoro. Zvikoro zviri kumaruva zvina magetsi mazuva ano kuri kukurudzirwa kushandisa masolar systems, but hako asi mwana iye anongodawo kunyora makombiyuta achanyorwa nemwana ari kumaguta. Ndiri kuda kuti ipapo dai pamboita sepanogadzirisa. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Muri kutaura zvinhu zvekuti tinoti kune vakuru vedu, kune nharaunda dzedu, kune vanoita maprojects yerojira, kufuka kana kuwarira. Muri kuchera kwamarange, iko kwamarange kwagadzirwei? Muri uko kumakaha kwagadzirwei? Saka isi ari kutaura muroora kuti aiwaka chiitaika inga nguruve inokangwa nemafuta ayo. Kuimadi kukangawo nguruve nemafuta ayo. Kuti kwamaenda ikoko chinatsaika, mopawo rujeko, mopawo kusumudzira kuti nzvimbo idzo kana nyadenga anofaraka kuti ndakaisa apa zvinhu zvikafamba apa zvikagadzirwa zvakadai. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. Vadikani tinokutendai nokuti mafamba nesu muzvikamu zvina zvapfuura izvozvi tichitaura nyaya iri kubata upenyu hwevanhu, zvikuru sei takatarisana nemadzimai pamazuva aye atinofunga zvikuru nezvemhirizhonga. Asi isusu tinongoti mazuva aye anofungwa handiwo echete, makore ese, mazuva ese upenyu hwedu ngaugare hwakanaka. Regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu veCNRG vatipa ichochi chikuva chekuti tigone kukurukura nyaya yekuti vanamai vari kuti kwete kumaprojects ari kuparadza nyika, vanamai vari kuti kwete kubharura nyika. Ko vana vanorimepi? Tinogarepi? Tinoita upenyu hwerudziko? Ndikuya pauri muroora uri kuzoona senyaya iri kukurukurika pano. Madzimai they are now empowered. Vanochengeta huku dzezvekudya, huku dzemazai. Asi unoshama uchiona macompanies anonotora huku mumadhorobha. Saka ini ndaikumbira sechikumbiro kuti dai zvaibvira macompanies iwayo aisimudzirawo madzimai enharaunda idzodzo. Votorawo huku kune madzimai vari munharaunda, votora mazai kune madzimai ari munharaunda.
hazvisizvo zvega. Umweni ari kutambudzika atori nevana vanoshaya fizi chaiva ari munzvimbo inocherwa diamond, asi pamba pake pakazara mango. Vanokwanisawo kubatsira kutsvaga macompanies aya anoomesa mango kana kufriza dzoitwa matinned mango. Vanokwanisa kutiunzirawo izvozvo kumaruzevha, vanhu vononga mango dziya dzirege kuora, asi kuti zvibatsire mhuri iri pamba ipapo. Saka chaiva chikumbiro kuti macompanies pane maraw materials avanoda kushandisa kana zvavanodawo kumakicheni kwavo vakwanisewo kuzvitora munharaunda kuti tikwanisire kusimudzirikawo, toona kuti takaunzirwa development munzvimbo. Ndizvozvo kurudziro yakanaka. Vanotaura vanoti ukatenga zvinhu zvekwenyu mari yako inodzoka kwenyu. Mababata, ndizvozvo izvozvo ngatipanane. Asi isusu muchikamu chino tinoda kuti kana tichiita zvinhu ngatiitei zvinhu zvakanaka. Munoziva tese tikatengesa madomasi munhu anenge ane sarudzo kuti aya ane zvifo handiade, aya haana kunyatsokura aya. Saka kana tichiita zvinhu ngatiisei nemwoyo wedu kuti huku dzedu dzinenge dziri huku dzekuti kana munhu akatenga haashorwe kuchitoro kwake kuti tuhuku twenyutu hatitenge fututu kana kuti tuzai twenyutu. Ngatiitei zvinhu sezvinokodzera. Regai ndidzoke kuchikuva ndinzwe kuti muri kupeta sei chirongwa. Ndouya kunze. Ndambonzwa pambotaurwa nyaya yokuti iri komikana yokuti mamwe madzimai ava masabhuku kana kuti vana sadunhu. Chandinanga ndiri kuda kukurudzira kumadzimai ane zvigaro zvakadaro mumunharaunda ndechekuti ngavarambe zvivoko muhomwe kana madevelopment projects ava kune nyaya yekungoda mari, vachirega kufunga environment. Ngatifunge ine kuti munharaunda dzatinobva tine tsika nemagariro atinoita. Munharaunda idzodzo munogona kuitwa maceremonies akaita sema-rain making ceremonies. Vanhu vamwe vanoiti mikwerera, vamwe vanoiti maganzvo. Maceremonies anoitwa pasi pemiti kana kuti mumakomo. Ngatifunge kuti maprojects iwayo kana wouya haachazoparadzi here nharaunda dzakadaro, nekuti ndo zvimwe zvinotichengetedza munharaunda dzatinogara. Saka tirambe zvivoko muhomwe nekuda mari, tikoshese nharaunda dzedu. Mashoko makukutu. Iwowo huore hwaparadza nyika yedu, yaparadza nharaunda, yaparadza kana mhuri. Munoziva kuti ihuori hwaamukati memhuri chaiyo, kuti munhu kana vari vatete vanopa ndo vachadiwa, kana vari hanzvadzi inopa, kana tari mwana anopa anowana, vamwe havachadiwa. Isi tiri kuti munhu wese ane ukoshi hwake, ane makoshero ake. Ngatibatsiranei, zvioko muhomwe zvikapera hakuna munhu anenge akungobvuma kuti cherai zvenyapa, itai henyapa, apa ngapaitwe, nekuti zvinenge zvakuitwa nenzira kwayo. Muroora ari pakati. Siyabonga Mai Chisamba. Mina ngizazama ukuthi ngikhulumisane lalabo abantu abaletha i-development kuzindawo zethu ezitshiyene ezabelweni zethu. Sithi njengabomama sisala konke lokhu okubi okungadestroya i-environment yethu. Sicela ukuthi nxa besenza let's say i-mining kundawo zethu lezi, bekwanisa ukuthi bebisele umhlaba njengoba wawunjalo. Nxa kuyikuthi bayakwanisa ukuthi bahlanyele izihlahla, bahlanyele izihlahla. Nxa kuyikuthi bayakwanisa ukuthi bagqibele amagodi la asale khona, akugqitshelwe. Nxa kuyikuthi bakline imithi yabo ingakahambi ezindaweni ezinjengemfula esiyisebenzisayo, kakube njalo. Sicela njalo lokuthi omama bakwanisa ukuthi kulawa ama-processes ayenziwayo wonke sibe khona sonke isikhathi lathi sikwanisa ukuthi ilizwi lethu lizwiwe ngale. Ngemva kwalokho konke ababekwenza okuhle sithi siyavuma, kodwa okubi siyala. Mashoko makukutu ataurwa nemuroora kuti vana mai vakange varimo mukati mehurongwa ihwohwu, vachiona kuti izvi zvakadai, ivo vari kuita zvinhu izvozvo ngavagadzire sekutaura kwamboitwa zviya kuti panoda kudyarwa padyarwe, panoda kufushirwa pafushirwe. Asi vana mai ngavange varipo, izwi ravo riripo, nokuti vana mai ndo vanowanzoshanda nezvinhu izvi. Ndikaikwauri Tafatswa. Ini ndinoona kuti zvakakosha kuti vana amai vanogara munharaunda mune zvicherwa umo vabatane nana amai vari mupariamendi, kuitira kuti pave nemutemo unodzikwa nehurumende kuti chese chiproject inoitwa muno muZimbabwe
inge ichibhekwa nemutemo kuitira kuti izvoni makambani anenge achida kunge achiita maprojects avo muno muzimbabwe ava anotedzera mutemo. Zvikadaro tinoona kuti matambudziko anosangana nemadzimai anoita mashoma. Mashoko makukutu akanaka. Hapana chisina mutemo, ngatirege kudhererwa munyika yedu kuti nekuti varuda kuticherera mugodhi ngavaite zvavo zvavanoda, nekuti varuda kutiitira zvakati. Aiwaka, uyu mutengano wegudoka uyu. Kana vauya kwedu vanoita zvekwedu. Handiti tionzwa vanhu vachiimba kuti kana muri kwedu moitawo zvekupi? Zvekweduka. Ko isingangoramba tichingondunduvara seiko? Onai hezvuka muri kuti tauda kunzwikwa, tauda kuti ndozvamungadai makatanga muchita kare, asi chiro nechiro chine nguva yacho nemusi wacho. Taurai vako Murora, muda kupeta sei? Mazvita Mai Chisamba. Ini ndoda kungotaura kuti takatarisana zvekare nesvondo redu. Masvondo edu atiri kucherechedza nenyaya dzemhirizhonga. Tisasiyewo vana vedu vakomana nevasikana. Mukatarisa vana vedu vakomana kunyange nevamwe vasikana vaparara nenyaya yemikozodo. Zvino tiri kukumbira unonzi mui mukozodo. Mukozodo? Yes. Unodhaka kauyu? Unodhaka. Nevana vasikana vamwe vacho vanotorawo zvekare zvinodhaka. Taikumbira kuti kana mapartners edu achikwanisa ngavatipowo nzvimbo dzekutandarira vana ivava kwavanosangana vachionawo kana mifananidzo atingati recreational facilities avanombonoitawo mitambo yavo. At least tinenge tichiona mukana wekuti titaurawo navo zvazvakanakira nezvakashatira kutora zvinodhaka. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Tine vana vasikana, vamwe vana vedu vasikana vari kutadza kupedza zvikoro nekuda kwekuti vamwe vanenge vasangana nekuzopiwa nhumbu, kuda nevanhu vemumakwari, kuda nemamwewo madevelopment partners. Kana zvichibvira ngavaitawo set aside sort of a scholarship kana kuti a fund inowaita take back into school, wopiwa a second chance vaendewo kuchikoro vana vedu. Tisaramba tichingochema kuti hatikwanise zvigaro zvepamusoro nekuda kwekuti hatina kudzidza. Ngavapiwe mukana. Mazvita ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa neamwene. Chikoro hachipere kudzidza. Muri kuzvinzwa vadikani, vateereri nevatariri? Chikoro hachipere. Ndinotombosangana nevamwe so ndobvunza kuti ko uri kuitei? Unzi ndakapedza chikoro. Unochipedza sei? Hachipedzeke ichi. Hachipedzeke nekuti chinoramba chichingotambanuka mukati meupenyu. Taurai vako Murora. Zita rangu ndinonzi Joyce Chapungu, ndinoshanda kubazi rinoona nezvekuchengetedzwa kwezviwanikwa rinonzi Environmental Management Agency, vazhinji vanoziva kuti EMA. Ini ndinoona nezvekufambiswa kwamashoko kubazi iroro. Mai Chisamba, nyaya iri kutaurika panapa inyaya inokosha zvikuru uye nyaya inotibata kunyange isusu veEMA. Asi nyaya iyi inodzoka panhau yatakambotaura pachirongwa chino, ndofunga mwedzi mishoma yadarika, ye-environmental impact assessment. Yatinoti kune mabasa anoti asati aitwa kunofanira kuitwa yatinoti environmental impact assessment iyoyi. Mabasa iwaya anosanganisira zvekuchera izvi, kugadzirwa kwemigwagwa, kugadzirwa kwemadhamu nezvimwe zvakadaro zvinokanganisa nharaunda zvakanyanya. Tikada kutarisa mumutemo wedu tinoona kuti mabasa aya akatonyorwa mumutemo wedu paschedule yekutanga ye-Environmental Management Act. Saka zvinoitika ndezvekuti pamabasa iwaya risati ratanga kuitwa, panofanira kuitwa iyo yatiri kuti environmental impact assessment, rinova gwaro rinofanira kuburitswa basa risati ratanga. Gwaro irori rinenge richitaura zvinogona kukanganisika pakuitwa kwebasa irori, kungave kuchera sekutaura kwataita, kana mabasa akafanana nekucherwa kwemadhemu. Saka rinenge richitarisa zvinogona kukanganiswa nebasa irori uye kuti zvichakanganiswa izvi zvii zvinogona kuitwa kuti tideredze kukanganiswa kwenharaunda ikoko, kana kuti titoita kuti nharaunda isakanganisike zvachose. Saka mukuitwa kwe-environmental impact assessment iyoyi pane chikamu chetu chinoita kuti veruzhinji vakokorodzwe, vaunganidzwe, vazotaurirwa nezvebasa rinenge richida kuitwa. Ivo votaurawo zvichemo zvavo, votaurawo nhunha dzavo. Tinoiti muchirungu stakeholder consultation. Saka vatinenge tichiti ma-stakeholders ava ndevanhu vese vanogona
vakanganiswa nezviri kuda kuitika munharaunda, vangave vagari vemo kana vangori vanogona kunge vachidawo kuziva zviri kuitika munharaunda imomo, asi kunyanyanyanya vagari vemo ndo panosanganisirawo kunyange nevamakanzuro nemadzishe edu vakasiyana-siyana vanenge vachigara munharaunda idzodzo. Tikazotarisa munharaunda idzodzo mune madzimai, uye kazhinji kacho madzimai ndo anenge akatowanda munharaunda idzodzo. Saka shoko redu nderekuti kana kuchinge kwadeedzerwa kuti kune musangano weprojekti yakati iri kuda kuitwa, zvichida imaini iri kuda kuiswa, kana kuti pari kuda kucherwa dhamu, kana kuti pada kugadzirwa mugwagwa, kana kuchinge kwadeedzerwa saizvozvo kuti kune consultation iri kuda kuitwa, isusu mutemo wedu hausaruri kuti tiri kuda varume voga kana kuti tiri kuda tinenge chida kuti vanhu vese vange varipo. Kumatunhu ikoko hanzi zvinhu ngazviite sei? Ngazviitike nhai. Kuimima manga muchitandadzana nesu. Maonei, madzidzei, makasununguka kutiridzira kana kutinyorera, nokuti munoziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show, chiringazuva chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Chiregai nditore mukana uno wekukutendai. Ndinoziva kuti mabva kure kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzatambotaura pakutanga dziya. Ndinovimba kuti muchafamba zvakanaka. Regai nditore mukana uno zvakare wokutenda nyanzvi dzedu nhatu dzigere kumberi idzi. Regai tikutendei nokutyaira chirongwa zvakanakisa. Ko zvakadiko kusangana svondo rinouya panguva imwe cheteyo pane imwe nhapitapi. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.